Maskata akanaka varanda veZimbabwe. Dzave nguva dziedza nhau dzaBreak Mvet episode 24. Nhasi tiri kutaura nezvekuchinja maitiro edu pakurwisa junta. Kutaura kwatiri kuita izvezvi, pane maactivists anofura 60 vachiri mujeri muZimbabwe nekuti vakaita mademonstrations. Demo chinhu chinobvumirwa pabumbiro remutemo reZimbabwe. Muopposition tine vatungamiri vakarwisa junta kubva kutanga kweZimbabwe. Vanhu mucivic society vachisungwa navamwewo zvavo vakangozvimirira vachidzvanyirirwa nekuti havachatsigiri junta. Kunze kwekusimudza ngerengere chaiyo chaiyo, tingaite sei kuti tidzorere kana tichirohwa kudai? Pachirungu tinoti doing the same thing over and over again and expecting a different result is called madness. Kupenga. Tikatarisa opposition paground tinoona kuti havana plan kuti tirwise junta. Zviri kuitika ndechekuti vakangomirira kuti mutungamiri wejunta afe zvake, vachinamatira kuti akangofa pamwe panouya umwe munhu anenge ari nani zvake. Bumbiro remutemo rinoti kana president akafa, bato ravo rinosarudza mumwe anotonga kusvika term yekutanga iye yapera. Zvinhu izvo zvakawirirwa neopposition. Hapapfuuri zuva usinganzwe kuti pari kudiwa mari yebheo. Bheo yemaactivists anenge asungwa. Maactivists acho vanenge vachiita mademo vakazvinyararira zvavo. Vamwe vanenge vachiita mapoems, vamwe vanenge vachiita zviimbo vachiimba, vamwe mabhuku vari pasocial media, pabhuku rekumeso rinonzi Facebook riye, vamwe vari paTwitter. Zvese izvi zvinobvumirwa pabumbiro remutemo redu reZimbabwe. Saka sei vachisungwa? Nekuti majudges vanhu vejunta. Saka vanoudzwa kuti vanofanirwa kusunga maactivists, kuvavharira mujeri. Ndosaka tiri kuti tinofanirwa kuchinja maitiro edu pakurwisa junta. Zvatichataura izvi mafungiro edu zvedu. Mukawirirana nazvo kana kusawirirana nazvo zviri kwamuri. Asi hatingatadzi kutaura maonero edu. Chokutanga, panguva yekuti junta ranga rakutoona fires chaiyo chaiyo, opposition yakateerera pavakaudzwa kunzi mademo haachabvumirwe muHarare. Vakangonyarara. Dai vatungamiri vemabato eopposition vakangoenderera mberi nedemo iyoyo, ivo maleaders veopposition vachitungamidza demo iyoyo vari kumberi ikoko, dai vakatosungwa, nokuti ndo zvaakutodiwa kuti vanhu vajamuke zveshuwa muZimbabwe. UNAU, SADC, even vana US, UK neChina ikoko vanopopota vakaona vatungamiri veopposition vachisungwa, vachirohwa, vachipindwa matiya gas. Kana muri kuda kuzoita president, kana uri muopposition urikuda kuzopindawo mugovernment, muhurumende, ndo zvaakutodiwa kubva kwamuri izvozvo. Kwete kutuma youths twenyu tonorova, tonosungwa. Ayo, paakuda imimi pafront. Vatongi majudges vanogara nesu. Sei tisingaite kwavari zvavanoita kwatiri isusu? Tinoziva kwavanogara, kwavanodya, kwavanonwa doro. Vamwe vacho vane masmall house akawanda. Vamwe vane matambudziko nemari. Ngatishandisei masimba edu kuti vatongi vatitye isusu kudarika kutya kwavanoita junta. Pavanoudzwa kuti tonga nyaya uchidai kana kuti sunga munhu uyu, vanofanirwa kumbofunga first kuti macitizens vanovaitisa sei. Vanofanirwa kutya macitizens kupfuura junta. Tikaita izvozvo, ndo patichaona vatongi vedu vachitonga nyaya zviri pamutemo, kwete zvinodiwa nejunta. Maactivists akasungwa, isusu seruzhinji tinofanirwa kumbomira kutenga kubva kumashopu emujunta. Tinobhadhara mazimari ese anoenda kubheo. Saka tinofanirwa kumboramba kutenga zvinhu mumashopu avo. Fungai zvenyu kuti muHarare kana kuti muBulawayo chete tikaramba kupinda mumashopis, tikaramba kupinda mushops mamwe ejunta, kana kuramba kutenga mukaka unobva kuye,
kusvikira maactivists edu abviswa mujeri, zvinhu zvinotofamba. Kana pane zvamunoda kutenga, tengai kumwe. Ngatitotangei nhasi 1 week boycott kutenga zvinhu zvavo. Pane vamwe hama kana kuti shamwari dzenyu dzinotsigira junta. Varanda, ngatitaurirane chokwadi. Ngatitaurirei pachirume pano. Vanhu vanotsigira junta vanopenga. Tasvika panguva yekuti kutsigira junta kunofanirwa kutonzi wapara mhosva. Tunzwa nani? Wapara mhosva. It must be declared national crime kutsigira junta. Ukaziva munhu anotsigira junta, chero ari murume wako kana kuti mukadzi wako, siyanai naye. Usambobatsira munhu iye kusvikira asvinura nokupenga kwake. Kana ukafara nemunhu wejunta, kana ukabatsira munhu wejunta, kana ukatsigira munhu wejunta, zvinotoreva kuti newe uri junta. Izvi zvimwe zvekuti hanzi no permanent enemies, only permanent interests. Aiwa, tinoti kwete. Mu 1977, 78, 79 tichienda kusununguka kweZimbabwe, makamboona here kana kuti makambonzwa munhu weZANU achifara achigocha nyama nemunhu weRhodesian Front? Makambozviona? Even kuonekwa uchitaura nemusoja anga akapfeka uniform yeRhodesia waitonzi wanga uri mutengesi. Vamwe vakatofa nenyaya iyoyo. Asi nhasi unoona mutungamiri opposition vachiona bhora vese vachifara nejunta kana kutoita business nejunta. Tibvirei man, vatengesi vevanhu. Chokupedzisira, tinofanirwa kuona uyezve kuziva zvinhu zvinoshandiswa nejunta kuti vatidzvanyire. Zvinhu izvozvo zvinofanirwa kumakwa zvichinzi national threat to human rights. Tunzwa nani? Uyezve zvinofanidzwa kuparadzwa kana kupazwa. Kana tichiti demo takanyarara zvedu, a peaceful demo, asi togorohwa nemabutton sticks, zvinotoreva kuti isu tinofanira kutyora mabutton sticks iwayo. Kana tichitaura zvedu mafungiro edu pabhuku rekumeso paFacebook piye, asi togokandwa mujeri, zvinotoreva kuti tinotofanirwa kupaza jeri iroro. Kana tichimira pakona togodirwa machemicals newater cannon zvedu, zvinoreva kuti tinofanirwa kupisa mota yewater cannon iyoyo. Hatisi kushedzera kuti vanhu vaite zveviolence ayo. Tiri kuti vanhu ngavazvimirire vachiziva hanzi dzivirira, self defense. Chete. Isu hatina kufanana nejunta, hatiurayi vanhu, hatirove vanhu. Asi kunyarara kwedu hakureve kuti hatisi kuziva zvatiri kuita. Hatidi kuita zvavanoita ivo junta, asi tinofanira kuzvimirira isusu. Varanda veZimbabwe, chinjai marwisiro amuri kuita junta. Ndopanoperera nhau dzedu dzaBrett Mvet. Kana mafara nezvamanzwa uyezve munozvitsigira muda kuona mamwe videos, mogona kutitsvaga paFacebook page kana kuti paYouTube panonzi Brett Mvet. Tatenda.